uchiona musha wakamira zvakadai hazvirevo kuti anenge anatsa zvese. Ipapa pamwe panenge paine pamwe paanondirovawo pasoko munhu woga haarambi. Saka asi zvikuru zvacho unenge uchizviona zviripo. Unganyangwe vaunorera mumba zuva nezuva vanomboba shuga, vanomboba dovi. Sakawo haangarege kuzotorawo rimwe dhora achiti anogona kuzongoti meno zvakazongoitika kuchenji yacho. Asi zvikuru zvacho unenge uchizviona zviripo. Hongu tinoswera kunge tichizosvika pakati kurei pane patiriye zvino, asi upenyu nesimba. Ndichiona mwana ari pano paseri pangu ndinozvitenda zvakare nekubatana kwake nemhuri. Ini murayiro wangu sababa vasara ndewekuti mwana anoda kubata neni akasununguka chose kuva padyo pangu. Ndinomumbundira chose tichishanda pamwe chete. Zvese neni madzimai yanoda kuva padyo neni ndinokumbundirai tichishanda pamwe chete. Asi anenge ati zvake ini handidi zvekuiswa padyo, ndinoda kuva kwangu ndega, handimanikidzi. Saka ndinozvikudza zvikuru naye mwana agere paseri pangu. Ndiye akativakira imba iri kubhindura ikabhinda uko kwegaraji. Ndiye auyazve kuzotivakira musha uno nezvivakwa zvamuri kuona zvemazumbu izvi. Saka kuita pamwe chete pane pamwe pandomboremerwa nehomwe. Ndomzwa munin'ino wacho atumira shoko kuti mukoma wati baba ko madii kumbondicheukawo zvanyanya. Tichitaurirana tichidaro zvichifamba. Saka kuve kwedu panapa kureva kuti izvo mai vakuru vekuna mai Simboti vatsva mese nevanin'ina venyu kuvepo kwenyu panapa makamirira ivavo vose musha wenyu uno. Ambuya makamirira vamwe venyu vese vakoma venyu nevanin'ina venyu musha wenyu uno, musha waSimboti. Saka kungosununguka kwamunoita kumusha kwamusana ngakuve ndiko kusununguka kwamunoita kunoku. Nyangwe mukafamba mukachucha dikita muchiuya yaine chido chekuti tiri kuenda kwatateguru tinosvika chete. Madzimai Simboti, vanakomana, musha wenyu uno ngatiuchengetei senhaka. Vazukuru Ketisi uri pano naSkyla ari pano makamirira vamwe vose makasununguka kuuya pano muchiti masvika pamusha paasekuru padzinde redu patateguru. Saka sunungukai chaizvo. Hongu ndinodzokorora kuti mazviona kuti kure chaizvo. Hameno kuti kudzwai ari kupi. Asi nyango kukaita kure kudaro zvakanzi kure kwegava ndokusina chipfupi. Saka pari zvino tiri kushanda nababa Perfect avo zvinokosha kuti tivaremekedze chose pabasa ravanenge vachitiitira, vachitichengetera musha isi tiri chinhambwe. Ivo vachifanira kutiremekedzawo sevaridzi vemusha, vachionawo kuti nzvimbo yachengetedzeka zvakanaka. Saka mai Simboti magamuchira mhuri yenyu, vana mai Simboti mese magamuchira musha wenyu, musha waSimboti unoyu mutsva. Tinogona kuzoita rimwe zuva rekuzoti tazosvika panhano dzekuti zvimwe zvose zvezva zviri magwanza zvazopedziswa touya toungana pamwe apa panenge pane zvimwe zvagadzirwa machira ekugadzira ekuti vanhu havazare guruva zvakanaka. Asi kumbofanoona zvakadai ikoku kunokosha. Ndatenda zvikuru.